kwamabva nako kwamuna nongawo dhora rangu. Murodhi imomo mamuri kufamba nako. Ungandati dhora wani muchida kundipa. Ngoma muri safe kusemusa. Handizivi kuti kwamuri kubva uko hamuna kumbosanganawo nedhola. Ndaradonhedzawo dhola. Ndadonhedza dhola. Sendozvandimisira. Aiwa handina kukumisa. Aiwa wandimisa kainini. Saka wandiona wakutobvunza dhola rako. Ndinowaona ndichifamba nedhola ini. Aiwa ndikanini ndini muri kudzaka ndinamisa motari. Aiwa ndiyo wandimisa kapana hausi wandimire panapa here. Iwaweka iwaweka usada nditry ukuzwa wamisa mota nekuti mota ifamba wakuda kumisa mota kuti undibvunze dhola rako kubvunza nini dhola inini kana musina urona imhosva here usandibvunza zvisana nebasa rese tine bp dzedu dhara koma ndingoramba muchipfuura stupid iwe kana uramba chana nokuburukira mai unondibvunza madhola ako manje nini dzinenge dzinorohwa nemukadzi.